masvondo apfuura mhuri yeZimbabwe yakaiswa mukuchema mushure mekunge bhazi rakanga richibva kuSouth Africa richipfuura nemuZimbabwe richinoenda kuMalawi rakaita accident. Ipapo pakapararira upenyu hwevanhu vazhinji. Vazhinji vacho vakanga vari vekuno kuZimbabwe nevamwe vakanga vari vekuMalawi. Pakati pevanhu vakashayikirwa nehama dzavo nevadikani vavo pane munhu anemukurumbira Tete Tilda. Avo mubhazi imomo makashayika mudikani wavo, munhu wavakanga vada nekugara naye kwemakore akawanda. Vanotaura kuti pavakanzwa kuti shamwari yavo yakanga irimo vashaya zita rake pamazita akaburitswa evanhu vakashayika, vakanga vainewo nechivimbo netarisiro yekuti pamwe akanga ari muchipatara, akanga akuvara. Takakwanisa kutaura naTete Tilda kumarinda ezororo uko kwaivigwa shamwari yavo Annie Grace. Vakataura vachiti ivo varasikirwa nemunhu aisangovaona zvebasa chete, asi munhu akanga ari pamwe pavo. Ngatinzwei Tete Tilda vachitaura. We've been friends for a long time. Ndofunga kana makaona patakaposta, despite my status in the society, she is that one person wekuti aindiona semukoma wake zvisinei nebasa ravo. We were that close, ende kubva kudzara nekudzara, ende vana vedu vakakura pamwe chete. And I remember vana vake vavari vana vangu, vana vangu vari vana vake. Her second born, I remember takashanda tese panakamboshanda mu catering industry. We worked together for 10 years. Mwana wake musikana, she's now married ane mhuri yake ane vana vake. Saka kwandiri kuya kuzoshanda panamo iyi, this was more than just a job. She was just family to me. You know, she was pane munhu yokutika shamwari yekuti mukaonana hapana chamusingatauri. She was just that person. So when I first heard about the accident, a few days later, actually the following day, ndopandakazonzwa kuti amaigukutikwa, she's missing. Vanga vari mumbazi. Vavari mumbazi, but akanzi she's missing pa list yevanhu vaya vakapiwa. Vakanzi ndo list revanhu vafa. She was not even there. And then utone hope yekuti patichaenda kuma hospitals. Ndakangoti okay, let's just hope and pray kuti maybe she's somewhere out there, maybe kuma hospital pamwe akwara zvakaipisisa asi kugona kutaura or something like that. But only a few days later kuzonzwa kuti muna pasina. And I remember I last spoke to her 3 weeks before the accident happened. Achiti bururu ini ndaneta ndakuda kupedzisa kuvaka imba yangu ndiudzoke kumusha kuzogara. She has been that person unoza kudzara tichapa maorders evanhu vaienda kuSouth Africa. You know, she was tingati she was my plug. Ndangoti anything chandada kuSouth Africa ndaiziva kuti chi eni anoenda kuSouth Africa kunohodha kunoita sei kunotenga, ndiye aiwanzo, you know, kudhara uchaitwa magumbezi matwin one achasvika. I remember most of my blankets andakatenga makore matwin one achashamisira. She's the one aindigira magumbezi iwaya. Saka ushamwari wedu unobva kurestereka. So kwandiri yeah, atori mawana. Now turikuona kuti ma-accidents mazhinji anoitika. Tinonzwa kuti human error inenge iripo. Dzimwe nguva unonzwa kunzi bhazi ranga richibhururuka. Chii chamungade kutaura kuvatyairi? Notoziva kuti izvozvi pane vatosumuka vari munzira vari kuenda, pane vari kutodzoka. Kuti pavanenge vakatakura vanhu pai, chii chamungade kutaura kuvatyairi? Chandingada kutaura, vatyairi munogona kuti rodhi toiziva taijaira. But you never know when it's going to happen. Munhu chingotedza mutemo, chingotedza speed yauri kunzi kufamba nayo. Kana ari macaves ari chinyi, ingotedza mutemo weroad, because you never know. Ende ivo vakatoisa mitemo iyoyo yokuti nzvimbo iyi hamufanire kuexceed makilometers akadai nzvimbo iyi, vanenge vachizviziva vakazviona ende vakatodzidzira basa ravo. And especially now that we are going to festive season, chakandirwadza pandakanzwa mhuri imwe iri kunzi yakaenda kuMount Darwin vaiti time yeChristmas ka
kunana November December mabhazi anenge akunetsa anenge achimhanya maaccidents ari high regai tifambe izvezvi but only kuzopararira maaccident saka please vatyairi vemabhazi ende varidziwo vemabhazi ngatirege kukoshesa mari mabata mari sevhisai mabhazi enyu bhazi risati rasimuka ngariinspektwe kuona kuti braking system iri right here zvinhu zvese zviri right here madrivers enyu kana rwendo rwakarebesa vanhu ngavachinjani vanhu ngavazorora I think that's the only way maybe of course togona kuti hedu chero vakava careful vakaita sei asi nguva yaMwari kana yakwana there are times when we say uru rufuro hatifungi kuti nderwaMwari runenge rusitombo rwaMwari but kana zvaitika zvatoitika what can we say asi iyi tongori yambiri kune vatyairi vachafamba mabhazi. Takaona pana chijaitsemura moyo sekuona motikari dzakaita mitsara dzakatakura mitumbi yehama dzedu asi takaonawo kuti pakaiswa ruoko ndevapi vanhu vamuti mimika toda kutenda vanhu ava nekuti zvaita kuti rufu kunyange richirwadza rureruke. Tiri kuda kutenda hurumende yedu, tinoda kutenda the government yakapindira kuti mutoro uyu ureruke. Hongu hapana chinhu chinorwadza chekuti mafiro muri kuchema hamusi kutomboziva kuti muchatangira papi. I was talking to some of the drivers vakauya nemabhodhisi aya vachitotaura ivo kuti senge vekune dzimwe nyika dzakaita sekuMalawi vanonzi vavarimo mubhazi vamwe hama ndo dzakutotanga kutsvaga kuti saka totangira papi. Asi isusu we want to thank our government for coming through and assisting all these families. Hongu vana vachadzoki havo asi mutoro wareruka nekuva offer assistance kubva nemitumbi kubva kuSouth Africa ikoko kuuya mumwe nemumwe akatakurwa kunosiiwa pafinal resting place yavo. Vakaenda kumasvingo, vakaenda kupi, vakaenda maprovinces akasiyana vese vakatakurwa kunosiiwa panzvimbo yekuradzikwa. Of course tanzwa kuti kuchine vamwe vana vasati vauya nekuda kuti kuda kumboitwa maDNA nezvimwe zvakadaro but we know our government is on that. Yes, tanzwa muchiti vana vavo vaive vangu vachiva vavo vana vaeni kuti vakati here nhasi uno tichiri namai vedu munatetete. They know I'm always there for them. They know I'm always there for them. Ndofunga ungozvenerawo mwachiya mama ko chakati mama chakati ndikati please I'll always be your mom. I'll always be there for you.